aingo ukangosangana naye so waingotanga ungoseka. Ndo nyaya dzandichitaura ndo zvokuti unoza marwariro akazoita so mukada kuti ufunge zvinogara zvakaita Tendai Tindo ne zvakanga asi munongoziva Mwari anenge angoti nguva yako yakwana. Tatokangana kuti tiri kufina pane mukomana ane mukurumbira tesinokuziva anonzi Usain Bolt. Kubvira zuva razvarwa muna 1986 akazomhanya mutambo wake wokupedzisira musi wa5 August 2017 kuLondon. Last race anga azvipedza. Saka tese tine mujaho watakanzi naMwari iwe uchamhanya 100 meters, 20 meters, 30 meters. Ungave uine mari panapa, ungave uine mari. Pane munhu ndofunga pane ane $500 izvi, pane ane mafoni 3 kana 2, pane kumba kwavo vane motikari 5 6 kana kuti, asi mune mujaho mumwe chete iwe nemurume wako wamuri kumhanya. Pamwe munoenda musi mumwe chete, pamwe iwe uchatanga kuenda semudzimai, pamwe uchatanga kuenda semurume wa Constance Mafuwa. Tendai anzi naMwari iwewe mujaho wako wakwana, asi mudzimai wako Constance ndoda kuti amboramba achimhanya. Saka ngatiregedzei kuzvora dundundu kuti ndine mari stereki ndakaita se hazvina nebasa rese zvezvo. Newo mashoko zvakare ndinotenda Murehwa Ndemera neMurehwa Mafuwa kutipo mukana wokutaura. Ndakamirira majournalist ese amukuta ipano Tindo ndemdem. Ndinoziva kuti kudenga kwauri kuenda ikoko kune stage yemafani. Iwewe ndiwo uchaita futi number 1 ikoko uchivataurira nyaya dzepano. Naizvozvo ndinoti famba zvakanaka. Imba yenyu vechechi takuita kuti tofiniridzike basa. Ngatingoimba yedu. Pamusoro yanamai ndakuita kunge ndakudzorera kumashure. Ndina hangu namata kunondinetsa nyangwe ndiziva kuti Mwari vari. Ndinokumbirawo baba kana amai vamwe chete kuti ko prayer kumana asati adzikiswa. Samati namwari wakatendeka kubatongo kutendeka kubazi Nito wakadai vazviita iri munatendera takagara naye panguva yese tasvika pano inoimba yake yekupedzisira Jehovha mumakatendeka. Takukumbira kuti baba muregerere zvezvaakakutadzirai. Baba mugarewo nekurudyi mugovewo nayo kudzimara pachakumutswa vamwe vanhu vose. Baba wangu mazviita iri dzamara nekufunga kuona. Amen. Amen. Imba yenyama. Atina Shabanika Adipari Uabado Shinoba Shinoba Zambea Yedu Kutagamu Shauno Uya Kutagamu Shauno So
wangu, mweya wangu, chinyarara, Mwari anoziya nguva, achaita sekurara kwake, iye Jesu aripo pamwe na Kristu, aripo pamwe na Kristu. Yesu tichaenda, Yesu tichaenda Jerusalema, Jerusalema msha wangu, Jerusalema, Jerusalema msha wangu.
Irirani. Ada rirani. Chijuiria. Ayo. Box rakura kuvura pakava. Oh, ada bisa. Apa toro 3 lines. Aba boys para toro 3 lines. 3 lines mo. Kofina rizira chibaranzi. Jera mama bambi. Bambi. Oh, but look at the Saka mutaura kuti atikandefo shoro tege. Jamani, atikandefo shoro. Ndemera jamani. Omuda kukanda neza. Nitore ndara rokura. Nitore kuti uyu.
Ngadzitsotsi. Toda nyora kavanhu ngati tichivabira. Argula pochoro ngauya.
Pakai pada kuvurira kati dite zvidi. Apa norore? Ajita azvasara kuba. Mvura yauke. Vakafugama munovapa mahesi nawo. Mupai mahese varora. Ipaise kuruwayo mahese varora. Varora mari yawe. Section zvinogona kunge zvatadza kuti 100% asi raitwa. Tinokutendai kwete imi chete matiputa, asi tinoda kutenda vanhu veZimpapers kwanga kuchishanda vasekuru nerubatsiro rwese rwavanga vachitipa. Vakatipa food hamba yakauya ndiinawo ini mukuru wavo, nehamba yakauya yakanangana nerufu, nevamwe vese vandisingakwanise kudoma kuti nhingi nanhingi vakabatsira ipapapo. Ndinokutendai maita basa zvikuitire zvakanaka sekuru wedu vaZororo. Ndatenda hangu. Ndapedza kutaura kudai tinogona kufamba zvedu tichitotanga kuenda kutransport. Iyo mudhara ndosiya chikwangwari, hapana kana chikwangwari. Tatozviga chikwangwari asina kuita ndongotsimanyisa manyisewo zvisina nebasa vese. Chikwangwari chiri kuuya mangwana. Vese varorai tipe tinonyorerwa chinobasiro. Chikwangwari chiri kuuya. Chiri kuuya. Chambozarei. Rasta.
I'm busy. Boss mangwana pachaya vanhu. Ase vanokuma kwa.